mangwanani vana vamwari tora kutenda kuchingamidzai ku service yedu tiri kudzimba mwari ngatitere zvakanaka chada kutasa nyaya iri very common panguva yemangwanani anhasi interaction ya Jesu nevatadzi tikatarisa kutsamba ya Luke chapter 15 pane mifananidzo mitatu yatiri kupiwa Jesu achidhila nechakarasika atipiwa mufananidzo 1 ayo totopiwa iri mitatu Kristu achizama kuemphasize kuti kuda unga ingakupotsa pamufananidzo wekutanga inofanira kubata pamufananidzo wechipiri ikakupotsa pamufananidzo wechipiri inokubatawo pamufananidzo wechitatu pokutanga tinopiwa gwai rakarasika topiwa dharakema rakarasika tozopiwa mwanakomana wakarasika nyaya iyi inotarisa kuti iri simple but yakadzama how to interact nechunhu chakarasika how to interact nechunhu chakarasika chechi iri very comfortable kuinteracta na Kristu but ukaikandira mutadzi pane nyaya todii naye mutadzi pane nyaya toda kuona kuti Jesu anga ane ukama hupi nomutadzi ende mifananidzo iyi yakatotanga usiri mufananidzo paitwa nereality interaction yakaita Jesu navatadzi tikaverenga pana Ruka chapter 15 verse ya 1 Bhaibheri rinoti zvino vateresi vose navatadzi vakaswedera kwaari kuzomunzwa vateresi vose navatadzi ukaona wasvika palevho yekutadza uko kutoti wakutozikama kuti uri mutadzi hanzi vateresi navatadzi vakaswedera kuna Kristu kuzomunzwa uyu na type yomutadzi uyu ka haazi munhu wokufungidzira kuti wakaipa vateresi zvokuti uchisvika pana Jesu waitoona kuti ava vateresi ava vadzidzisi ava vatadzi vanga vanyanya kutadza zvakadii zvokutoti vanga votozikama kunzi vatadzi zvokudai paidaidzwa musangano kuti panodikama vanhu pasi pemuti kuri kumaraini kwanzi chada madhumeni chada maticha navatadzi ende vaitoziva naye kuti vakashayana ipapo vaitozotaurana kuti pakaungana musangano wavatadzi ataukuona isei mamuripi maitadzira kupi musi uyoyo ilevho yavatadzi haizi yokufungidzira haizi yokufungidzira ndiri kutaura probably nomunhu anofunga kuti mutadzi panzwa neconfusion chorewo hautozvinzwisi kuti uri mutadzi here kana kuti hauzi bos pamwe wonombobhaizira kuita zvakanakawo tiri kutaura navatadzi panapa waitotichoro achifamba ainzi moro yemutadzi aitova comfortable nazvo zvokuti vanhu vachitodiscribe vaiti atazoinda kumagrosa tikazopfuura nepamba pomutadzi tikatidzire paya paya tikasangana vamwe vatadzi vatatu vanga vachitamba bhora vatadzi naticha ndo type yavatadzi ava vari kunzi naKristu vakanga vana Kristu vakatoenda kuna Kristu papa navateresi vateresi vatadzi but havasi kunzi vatadzi profession yavo yakatozita kuti vatoidentify neprofession but pakazoita vatadzi manje vaifamba navateresi kana vaisvika waitogona kutoverenga kuti papa navateresi 3 navatadzi 17 azvinotinetsa nechokuti vatadzi vakaiswedera kwaari kuzomunzwa panotinetsa kuti Kristu unomirira utsvene hwese ndiye mutsvene wavatsveneka poita vateresi navatadzi vatadzi vaatiraktiwa nomutsvene zvokutoenda kumutsvene kutoenda kwaari kutokwira kombi dai anga ari mazuvano vachisiya mabhawa vachisiya machechi vachiinda kundonzwa mutsvene ini utsvene hwakristu hunondinetsa ini kuti utsvene rudzii hunoatrakta mutadzi hwokuti mutadzi akatoshaya hope kuti asvike kundonzwa Kristu
Tapoti timbo tapose biti, timbo kumbea na uchene wedu. Watino, watina ago, kana watino titina ago. Usinga goni kuwa trakita mtazi. Uchene, uno zinga mtazi. Wasiana na uchene wa Kristu. Kuno atrakita mtazi. Lopo funza wakutu uchene wako yu. Wauno, wauna ago, kana wauno piwa na vanu. Kana wanto ziwa kutindinawa. Watila kitava tazi wangani. Ukwana huru uchene huno zinga watazi. Watisi ya nene kwa Kristu. Huno watila kitava tazi. Uchene wako wanyanyi isa kudarika kwa mwari. Zokutoti mwari waifanjana kuto na mataiwe. Nukuti wako huno hisa. Uno zingira mtazi kure kwa Kristu. Uno timtazi uya. Interaction ya Kristu. Na watazi. Vesi ya tuinoti. Wafarisi na wanyori vose. Waka ngungu na wachiti. Uyu munu. Uno gamuchira watazi wachita na aye. Maitu wane. Awana kutawara zri loud. Maito wane hondo mfumba zao. Shakala neta wa farisi wakati. Ha! Ndosa kawaka munguna. Dofunga msoro mago mtele. Unoto wane confusion. Iye uneka kunguna. So, tako. Mtazi. Uno bate ya papa. Pane. Uchene ya. Uno bate. Bati Kristu. Uchene wake. Waya atrakita mtazi. Chorona mapele mbuzi. Teni wae waka poresu wa wae. Watiza. Vatwene, vanzi, abafanyeli kuindarakta na abu, pati, pawaka nzwa kuti Kristu unopura na abu, pakati ya interaction, pakati pavo na Kristu, yevasi na kugo na kuita na vatwene. Mwarada ya tibatira, kuti, pakupera kwenye inu, zidze nya mpiri, yokuti, kana uli mutazi, ungaita sei na Kristu, uye kana uri mutsvene ungabata sei mutadzi. Because Kristu wanga ari mutsvene pano mabatira aita mutadzi. Vatadziwo vaiva vatadzi chicha vakaita. Vatadzi havana kutiza kuna Kristu vakaenda kuna Kristu. Vatsvenevo vakatira kuti vatadzi. Saka kana uri mutadzi unotiza Kristu pane problem. Ukaona uri mutsvene usingatira kuti mutadzi pane problem. Interaction ya Kristu nomutadzi inofanira kuti batsira. Kristu anda rakana vatadzi vatadzi chavo nda let me emphasize this kwati vanofungidzirwa vatadzi zvokuti in my imagination ndofunga ndo vatadzi vaya vaiti kana vari pa brai vanenge vaita brai kugocha munhu vachimwa ropa rake vakasunga mabhande enyoka avatadzi apa. But Kristu unoonekwa navo ende haizi nguva yakutanga, it's not the first time. Tikaenda kutsamba ya Mark chapter 2 verse ya 14. Regai tiverenge verse ya 14. Wakabuda zvakaenda kugungwa zvinhu vose vakauya kwaari akavadzidzisa. Wakati achipfuura akaona Revi mwanakomana waAfio agere pano tereswa. Vatereswa vaitwa vatadzi pati vanga vasingatopwi taito yekuti vatadzi vaitova vatadzi vari nani wekuti vaiti vakabawo mari vaigona kuzochengetawo mapofu nevanotambura. Tiri kutaura mutadzi chaichai. Akaona Revhi mwanakomana watiyo agere pano tereso akati kwaari nditevere. Akasimuka akamutevera. Zvino wakati agere pakudya mumba make vateresi vazhinji navatadzi vakagara na Jesu na vadzidzi vake nokuti vakanga vari vazhinji vaimutevera. Type it. Zvanzi pana vateresi na vatadzi. Vakagara na Jesu pakudya. Vachito fellowship naye pakudya. Na vadzidzi vake vakanga varipo. Zvikanetsa kuti vafarisi pavhesi ya 16. Zvino vanyori na vafarisi vakati vachimuona achidya na vatadzi. Na vateresi, vakati kuvadzidzi vake,
mudzidzisi unodyirei kona vateresi navatadzi wanga asingavapi zvokudya waidya navo wanga asingavavoni vachidya tiripo here vana vamwari aidya navo zvichiti mutadzi akagura musuva iyo gurawo musuva wombomirira mutadzi aseve iyewo wosevavo vachitosikizana kunonga usavida ari mazuvano nomutadzi zvikavanetsa vafarisi vakati ha ndiwe chechi here munhu unodya navatadzi achidai ndoda kuti patikufamba nenyaya kana uri mutsvene dzidza kuti vatadzi vanotritwa sei kana uri mutadziwo ziva kwokuenda nyaya iri kubata tesei hausari kana because pane vanhu vaviri chete vandi kutaura navo pane mutadzi nomutsvene vakanditeerera iko zvino kana uri mutsvene ziva kuti vatadzi vanobakwa sei usazovabata zvakasiyana nezvaiita mutsvene wavatsvene kristu manje utsvene hwako hwanyanyisa kudii kwokuti haudyi navo vatadzi kudarika iye wakavafira vatadzi kana uri mutadziwo wanyanya kutadza zvakadii zvokuti hauendi kwaenda vamwe vatadzi kristu agadzira zvokudya enda undodya nokuti ndiye oga pakati pavazhinji unogona kudya navatadzi kumwe kwose wadzingwawo kumhuri waraswa hama dzinokuseka kumabasa vanokutakunya vachikurasa but pane uyu shamwari unogadzira pat yaanoda kudya navatadzi saka musakangana patiri kufamba kuti mutadzi kuna kristu mutsvene atrakta mutadzi vhesi ya 17 jesu akati achizvinzwa akati kwavari vasingarwari havatsvagi n'anga asi unorwara handina kuuya kuzodana vakarurama asi vatadzi rakati ndekuna Matthew chapter 9 vhesi ya 9 to 13 pane zvimwe isame account nenyaya yekutaurwa panapa but pane pamwe panosiya mako panapa tindoibata pana Matthew chapter 9 vhesi ya 13 basa rakristu chairo wakatovinga kuzotsvaga nokuponesa chakarasika endei tindoibata pachapter 9 vhesi ya 9 na 13 yamatiyo ndozoitsanangurwa kamwe jesu akati achibvapo akaona munhu wainzi matiyo agere panoteresa akati kwaari nditevere ipapo akasimuka akamutevera zvino akati agere pakudya mumba tarira vateresi vazhinji navatadzi vari kutsanangura chitiko chimwe vese havasi kusiya kuti panga pana vateresi navatadzi vatadzi yanga iri common feature papana jesu waitofamba navo vatadzi vakauya vakagara pakudya najesu navadzidzi vake zvino vafarisi vachizviona vakati kuvadzidzi havana kutaurira jesu vakatoti kuvadzidzi kubvira zvaitovanetsa imwe pfungwa yaiti asi zviri right imwe pfungwa yaiti asi zviri wrong ndosaka vaihezitata pavakamumuna havana kutaura pachena kubvira kuti maitova nehondo musoro mako inogona kunge inewe iwe izvezvi kuti ndizvo here kuti ndoda mutadzi ndodini ndomuatrakta ndoita sei ndovenga mutadzi here nokuti pana vamwe jesu akatuma vanhu kuenda go therefore and preach the gospel good news kumutadzi but pana vamwe ndazoti pane pamwe pavakazoudzwa pachepa pakavanda nakristu vakazopaka great commission kavo vari kwandofunga kuti vakatotumwa the way summoned commissioned nakristu to hate sinners on Christ's behalf vanotobuda munyika kundotsvaga vatadzi vokuvenga sokuti vakatotumwa nakristu ndiana vakutuma kundovenga vatadzi iye kristu wacho haana kutovavenga waivada iwe unototsama kuchiita bipiko zvino pamwe uritonditeerera zvotokuvhiringa kuti uri kukanganisa vhangeri aiwa dzikama muridzi wevatadzi unovada who sent you to hate sinners on Christ's behalf kristu akatituma kuzotsvaga nokuponesa chakarasika taidentify nemission yake mugadziri weshangu kana shangu dzakabvaruka zviya kwaari haadzivengi ndozvinomupa zvokudya kumbaka rega shangu dzakadambuka dziuye nokuti ndobasa dokta wemhuka kana mhuka dzinorwara dzichiuya zvinomufadza nokuti at the end of the day ndozvinoti apee mabhills ake kristu kana ichiona mutadzi achiuya unotozvifarira because ropa rake rakafira mutadzi iwe rako ropa razo wakabudei kuti mutadzi auye kubuda ziya pamurupeti
Tiri kutaura munhu akafira mutadzi. Ari kuti ropa rangu ireri rakateukira kuti mutadzi auye. Saka joy ya Kristu kuona mutadzi achiuya patsime reropa kuzosambiwa. Kana joy yako isingafariri mutadzi atinzwisisi. Ngaitiverenge zvinovafarisi vachizviona vakati kuvadzidzi vake mudzidzisi wenyu unogirei kona vateresi navatadzi kokuinda kwaari. Vamanika confusion kuti maybe kudati wrong kudati right kwakundovataka vatadzi vadzidzi mani. Iye achizvinzwa akati vasingarwari havatsvagi n'anga. Zvoto ndinedza reshona iri roti vhiringe futi. Rotaura nyaya yen'anga sei Jesu otaura kuti umwe mutadzi futi n'anga. Asi vanorwara. Asi endai verse 13 to isiko kuna ruka kuya kuya. Iri kunzi asi endai mudzidze kuti ndokudiniko kuti ndinoda ngoni handidi chibayiro nokuti handina kuuya kuzodana vakarurama asi vatadzi. Zvikanzi haana kuti endai mundodzidzisa nyaya. Akanzi endai mundodzidza imi. Apa vanzi endai mundodzidzisa. Endai mundodzidza kuti ini ndinoda chi ndinoda ngoni handidi chibayiro. Tisati tabuda kundoshandira vatadzi. Tisati tandodzidzisa vatadzi. Zvanzi imi tangai madzidza kuti ndiri mwari une ngoni. Ndotomuda mutadzi. Ukaona munhu anotonetseka nechivi Kristu unomuda. Utsinye rudziko usingatonzwiriwo mutadzi ngoni. Mutadzi unotonetseka uchishaya kuti ungabatanidza upenyu sei. Ungawana rugare sei. Une hondo chikepe chake chokurwa namafungu. Nemhaka yechivi wotomuwedzera futi kumubata noutsinye. Zvikanzi dzidza chunhu ichi. Dzidza chunhu ichi. Kusati waindarakta nomutadzi. Dzidza chunhu ichi. Kuti ndinoda ngoni handidi chibayiro. Ndinoda ngoni. Maki yomutsvene chai. Unenge ane ngoni. Unowira chitapa ngoni. Unowira unosvitampa jingoni. Unowira wakarasika ngoni. Haamuvengi. Haazvikombei naye. Achitarisa one ndotova nani kudarika iye I deserve better aiwa. Aiwa. Unonzwira mutadzi ngoni. Kana munzwira ngoni. Pane zvaanomuitira. So uya Samaria wakanaka akanzwira ngoni wakanga arogwa panzira. Akamuitira zvikuru. Akamupombera mavanga ake. Takura pachipfuwo chake. Akamuisa kuimba. Yavaeni. Nechikonzero chokuti ndo characteristic. Youtsvene hwaKristu. Unonzwira mutadzi ngoni. Pari pakawanda Kristu paisangana navatadzi. Takudzokera kuna Ruka yedu chapter 15 iyaya. Kristu aindarakita navatadzi navateresi. Paita vafarisi vabvunza kuti unogamuchira vatadzi sei. Kugamuchira vatadzi achidya navo kwete kungodya navo kuvagamuchira to welcome them achidya navo ndopa anozotanga kutipa mifananidzo yedu iya mitatu dangu tingopfuura tichimhanya tipedze nyaya yedu pa tida kuburitsa passion ya Kristu nomutadzi kana pane chinhu chiri passion ya Mwari kutsvaga nokuponesa chakarasika. Zvinomhanya muropa rake rakavhinza pakarivhari. Kuti mutadzi aponeswa here. Kuti timbotarisa. Just a quick look at mufananidzo. Pane mufananidzo wekutanga wegwai rakarasika. Verse 3. Zvinombaudza mufananidzo wachiti. Ndianiko kwamuri. Una makwai anezana. Achitsanangurira vafarisi vanga varipo zvikanzi kwamuri imimi. Toda kumuwana akaita seuyu. Una makwai anezana. Unoti kana arashikirwa nerimwe rawo. Ungasasiya makumi mapfumbamwe namapfumbamwe murenje. Akatevera rakarashika kusvika ariwana. Kana ariwana unoriisa pamafudzi ake achifara. Kana asvika kumba unokokera shamwari dzake. Navakavaka naye. Akati kwavari. Farai neni nokuti ndawana gwai rangu rakanga rakarashika. Ndinoti kwamuri saizvozvo mufaro uchapo kudenga pamusoro pomutadzi mumwe unotendeuka
kupfuura pana vakarurama vana makumi mapfumbamwe navapfumbamwe vasingatsvagi kutendeuka. Pane something chiri kundinetsa pana. Unoziva kana munhu ane passion nechimwe chinhu so. Pane zvimwe zvaanoita zvinototyisa kuti ko munhu unozviitirei. Passion kazhinji tinoiona. Kazhinji kuva tsigiri venhabvu. Ah, vanhu vanoda matimu avo vaya. I remember story andainzwa yomwe muchinda wakadzura garden romunhu achinda kurufaro kepekepe Capes United aitamba nemwe timu ndokubva pfuura nomugarden ravamwe kwakudzura mirivo yomunhu waitorimawo garden rake achibayirira imwe murivo pamabhandi apa achibayirira imwe murivo imwe yakabatwa imwe yakabayirwa kuseri kwesheti achimanya achiinda kustadium kundoona kepekepe ndokubva muridzo murivo amirira bhora rapera agarira pamukova webhora paya achitsvaga munhu wavhuna murivo wake ndokumubata ndokumundundurudza hoyo naye kumapurisa zvikadzikoi ndeipiya munoita iyo kuti munotora mirivo yavanhu munhu wakagadzira garden rake raanoti atengese murivo achiita mari achipinza vana chikoro hanzi ndobva dzati hayo handina kubayira ikepekepe handina kumbobaya ikepekepe kepekepe kudikwa zvikanza muzivere kuti igreen machine impression yake bora so yaka mudriver kukanga makuti miriwo yavamwe irepu yavamwe ikovho yavamwe but anga ane passion inotyisa munhu ane passion so nechunhu soka pane zvimwe zvaanogona kukuitira but ukazonzwisisawo handizivi kuti vakazomusungisa here kana vakangozova understand wakuti aya vagati mumurege unengonopengeswa nekepekepe yake Christ unopengeswa nokuda kutsvaga nokuponesa chakarasika pataverenga apa muna kubata something chiri amize rapa kuti munhu une makwai 100 worasikirwa ne 1 wototsvaga 1 riya ende zvinotinetsa ndezvokuti zvanzi wakadzoka naro akariisa pamafudzi ndirambozvisa mushangu yegwai racho rakadzokwa naro riri pamafudzi mamwe ese aisi fudzi achifamba netsoka dzavo but iro kurasika iri rakagara pamafudzi amasta zvauri parakadzokewa naro tichisvika pamba so dai ndirini ndaitoridza muridzo kuanoita mamwaya kuti tarisai muone zvinoitirwa vakarasika vakadzoka riri pamafudzi pasina kumbogara aya aya anga ari right ari righteous haana kumbonhanzwa fudzi romudhara zvokuti mamwewo akapopotsa attemptwa dai tarasikawo tagona kugara pamafudzi womukuru ndo passion ina Kristu pamusoro pechakarasika is not enough zvanzi pakatozo indaifunga kuti dai akangotora gwairi yari akaenda naro kuchirugu chine mamwe 99 ndokundori jatira kuya kuita rokukandira kuya kwe obva arayira mamwe kuti rurovei rokanganisa richaye sterek bada rakuda ana kuenda naro kuchirugu akaenda naro kumba ndokubva atondorayira vamwe vaya zvikanzi gadzirai part kana mbava pane nzara pano nhasi muchadya chikonzero chokudya ndeiriri kwete rakarurama kwete risina kumbodya munda wavanhu aiwa panofanira kuri wadhuwaokariya risina kumbodya munda wavanhu zvonzi ngatiite patiwo tipemberere iri rakanaka iri rinoterera rine nzeve dzinenge dzakadonha pasi risina kungwarangwanduka iri harina kungwarira padurise huku iri ndo rafanira kuitwa pati chiya chakarashika manje chapedza kumbondonakigwa chiba muminda yavanhu chobva chiri pamafudzi amudhara futi chitochevuka chitopfugwa nacho kuna mamwe makwaya aitotambura chakisati chafuura manje mazuva iwayo achaifambiwa nawo chachoti mufudzi wayo aitora iye bundo wochipa chiri pamafudzi zvonzi wagutere choti right unofunga kuti paimwa mufudzi drink icho chaizomwa mvura waiti akarova mazoo ake wochipavo chotonakirwa neorange crush aya achiti toidavo zvikanzi moida makaitei uyu wamwa because wakatadza akadzoka passion ina Kristu pamusoro pomutadzi ukainzwisisa zvakanaka seinopengesa Jona akati ainzwisisa passion iye akati zviri nani ndife mani makandidana imi muchiti moda kuparadza nini viko zvino moti hei hamuchavaparadzi its better for me to die ukawisa nyasha dzakristu kanoita suicide unoibuda chechi mutadzi achimanyira nakristu wake vachidanana so rikadzokewa nari itsnot enough chinozondinetsa hechi ichi chinondibhowa uchori chinondinetsa but ndikangodii kristu ndeweduto chinondinetsa zvanzi pakaitwa mutambo
iro gwai racho ndo raiva chikonzero chomutambo zvokuti vakatifare fare MC Whitonzi chikonzero chomutambo ndechichi nokuti kwauri MC kanofanira kutombobvunza kuti mutambo wanoita ndewei zvikanzi pana papane nyaya yegwai ndo rakuisa pano saka unoti ukatifare fare kati taure taure wombosimudza gwai racho kana vanhu vadya vachifara zvonzi muri kudyaini musakanga magwai chimbosumuka ripi rakarasika chombosumuka chakarasika kudaro chombonzwa kutaura testimony wakarasika ukadii ndakazobva tikasvika pana mama grosa paimuva muchaiwa tikamwa zvikanzinyarara chimboplem manzi ndikazodzoka tikazopurana pamwe tikazondia pane imwe loji tikanzi right kozvino chimboisa imwe indaruti tavura chigadziko chakapfekedza chinozondinetsa ichi kare tsika yemitambo yechijudha apangaiti mutambo kapati pakashayikwa nyamaka ndopanozondinetsa ipapa pakuti gwai riya rakarasika manje pakazotumwa muranda zvikanzinda undotsvaga rimwe gwai risina kurasika rife kuti tiwane nyama yepamutambo wegwai rakarasika kristu kana achitira nomutadzi unoita sokuti unorasika pfungwa dzake why because there is a deep passion nomutadzi kana uri wakristu iwewe where is your passion nomutadzi kana uchitovenga mutadzi kubvira kuti hamuna passion inosheyana neyakristu unoziva vanhu vanowirirana because vese vanofarira kepekepe kuti vanomukama chaiko kuti kepekepe yedu mani yu yedu arsenal yedu kana uchida kuwirirana nakristu so sapota passion yake so passion yakristu ndiyo mutadzi rimwe gwai rikatofa ende waunoti yanga isiri nyaya yemanhambas kristu paakatevera gwai riya riyaka haizi nyaya yekupreserva nhamba aiwa iyeye yekutoda mutadzi because wai akazominasa rimwe gwai akasara chinguva ne99 dai akangorega riya riya ririko akasara chinguva ne99 It's not a game of numbers it's a game of passion zviri nani kuruza rakarurama ndichipemberera rakarasika ndopreserva nhamba yangu It's not a game of numbers it's a game of passion Christ is so passionate to save a sinner not to condemn a sinner kana mutadzi akanditeerera maani achiuya kuna kristu wabakwa rafu wabakwa kaki navanhu but kristu anokuda kana mutsvene akanditeerera iko zvino ida mutadzika ndo panotaridza utsvene hwako ukaona utsvene hwako uchikuvengesa mutadzi hauzi wakristu kristu mukuru woutsvene anoda mutadzi iwe gwaivo manya the part is prepared hati manya ndichina nguva tidzo dharakema rakarasika vhesi ya 8 ndoupiko mukadzi une dharakema ane gumi kana akarasikirwa nerimwe ungarega kutungidza mwenje akatsvaira imba akatsvagisisa kusvikira ariwana vhesi ya 9 ndinondinetsa kana ariwana unokokera hama dzake navaakavaka navo woti kwavanhu farai neni nokuti ndaona dharakema rakarasika randakarasikirwa naro ndinoti kwamuri saizvozvo mufaro uripo pamberi pavatumwa vamwari pamusoro pomutadzi umwe unotendeuka arasikirwa nemari dharakema obva atora isina kurasika yacho kundotenga kenduro kutoita losi kuti atsvage imwe mari shoma kudarika yaapambadza haizi nyaya yekenduro chete kana yemafuta akaiswa muchimwenje apedzazvo kwakutorwa pati kwakutotuma vashandi kunzi ndiya mutotenga madhiringi pashopu neimwe mari anga ane homwe mbiri pane homwe yagara chakarasvika chiya kuti rakarasvika risavhengana naakanaka tingazoshaya chokupemberera aitora mune mari isina kurasvika yanga iri muchikwama kuti indotenga zvinozopemberera iri rakawanikwa zvondinetsa izvozvo so haizi mari yebhajeti haizi nyaya yebhajeti inyaya yepeshoni kuti munhu ungaruza $100 kuti awane $5 haizi kana tasvika pamutadzi so toda kuti tisendeke pride yako tisendeke ego yako tisendeke don't want to massage your ego man nyaya yomutadzi kristu anoda mutadzi kana uchida kuwirirana nakristu so identify with his passion inonzi timu vatadzi kristu waigara netimu yake vateresi navatadzi vachimuteverera passion yokutsvaga nokuponesa chakarasika it was the consummation yepfungwa dzakristu kuzosvika asvika pamuchinjikwa kwete kugezesa mutsvene kristu haana kufa kuti agezese mutsvene but kuti andotora mutadzi
from starting point auzutsvene starting point mutadzi kuti agezvese kudzamara ava mutsvene atichina nguva ana mari dai tatine nguva ka taitarisa mwanakomana wakarasika chakangogona chete kudhizevha zvaakaitirwa zvese zviya kurasika ende paakatodzoka unonzi hapana chaita zvanzi muitire izvozvo ndiye mutotora nguvo imi vasina kurasika torai nguvo kwete kuti mumupe apfeke bhaibheri rinoti iverenge zvakanaka zvanzi mumupfekedze kutoita bhizi rokupfekedza munhu waifara zvake imi vatsvene muchita basa rokupfekedza waifara peshoni yakristu akapfekedzwa nguvo iyaiya youshe akapuwa signatory ring yaakaenda muchigumwe chake zvo pakambodzoka wakambotora chipoimu chake zvikangatadzira kudenga napanyika aifunga kuti aporesa nokutaura baba vana kumboteerera chipoimu chiya vakangomurega achipedza achitaura kanzi haiwa hauna kuponeswa nokuti wataura waponeswa because of my passion to serve you mwari vanotida mwari vanotida mwari vanotida nguva mutadzi uya kuna kristu ndowatodiresa pati uya kuna kristu uya kuna kristu patarisa genealogy ya jesu vana mbuya vake vari kupana matiyohani pai unotosangana namwana wasingaexpekti kuti vapinde muline up yokuti vari mudzinza rakazvara jesu unotobvunza kuti naiwe rakabhidhi halo tinobate muno kataponeswa chatobvunza jesu kuti makashaya here vamwe mbuya avo vaiimbawo muchechi munotsvaga nana rakabhidhi halo nana tama munovadii mugenealogy ya jesu but jesu akatenderana ikoko kwese ikoko achindotsvaga vatadzi vana tama vana raka kuti ape emphasis yokuti aiwa aiwa I've got a passion to serve a sinner. I've got a passion to serve a sinner. Jesu wakauya kuzotsvaga nokuponesa chakarasika. Luke chapter 19 verse ya 10 ndobasa rake kutsvaga nokuponesa chakarasika. Luke chapter 19 verse ya 10 nokuti mwanakomana womunhu wakauya kuzotsvaga kwete kutsvaga chete nokuponesa chakarasika. Calling you to identify you with this passion. Kana uri mutsvene mira na Kristu watsvage vatadze vauye kwari. Kana wakarasika enda kuna Kristu ndobasa ravatsvene na Jesu kuthrowa a party to a sinner. Pari pane gurupu rinoti medza rasara ripakata singatofari nemutadzi wacho unofarirwa nakristu ndiwo vamwari vamwari here tina mwari unovada kana uri mushandi wamwari uri mukristu wamwari chero zvichikubhowa identify with his mission identify with his mission Mwari unoti I will make you fishers of men. Uri muredzi wehoveka hauzi you are not a cleaner of fish. Tichino kupuwa sokuti vatadza vatadzira ino. Kudenga ipurazi rekumba kwako. Kana uri waJesu ida vatadzi hauna option. Sign yokuti hauzi kuvavenga. Pane nyaya mbiri mutadzi. Nechitadzo chacho venga chii bati da mutadzi chivi chokutotanga kuvenga mutadzi kana chigezesa mwana mumvura kana mvura yasviba hatirasi mvura pamwe chete nomwana tinoisa mwana pasaiti torasha mvura toisa mwana mutishi futi todira mvura yakachena kwanooneka confusion ikako kari very fundamental kwokubatanidza mutadzi ne nechivi chake wovenga zvose kari very igrade zero chaiyo kutotenda choro kaziva zvakawanda zvakadini choro kaziva vamwe vanoziva zvakawanda tichaenda kudenga mazuva mangani tichadini ngirozi honho here kana ihadzi the gender of angels ukaziva nto 2300 days pakatsvairwa temperi nepakasumuka jesu nepakagara nepakavata ukaziva zvakavanzika vamwe vaitobvunza kana mufundisi tokumbira kuziva kuti koguvhu ra raadhamu naivha ranga riri kuyumbirika kuti because vanonga zvagwana mai vakangoita zvokusipa vanga vane guvhu here chokaziva chakavanzika ichocho chokuti vanga vanaro here kati vasina uchivenga mutadzi hauzi wakristu don't identify with the passion ya kristu I'm calling you vatsvene sign youutsvene
kuidentifya ni passion ya Kristo kuda mutadzi kana uri mutadzi chaiye anoverengwa une one direction manya kuna Kristo akatokumirira heaven won't be heaven without you denga rine ngaraka zara vatadzi vatadzi vakaregerewa good news to a sinner good news to the righteous marati tire zvakanaka maridzi yabata tose vatsvene keep on being holy attract the sinners sinners run to Christ is waiting for you God bless you marati tire zvakanaka amen.